vangokwinana Mwari vazhinji kudenga kana panyika sezvavaripo vaMwari vazhinji, asi isu tinongowana Mwari mumwe chete nemurevereri mumwe chetewo pakati paMwari nevanhu, ndiye munhu Kristu Jesu. Kuda kuti Mai Maria is out panyaya yekureverera vana. Mai Maria vakabviswa muequation neshoko yaMwari, asi vakazoiswa nemaroma nokuti maroma haateereri Mwari. Saka vakaisa Mai Maria, vakati Mai Maria mumudii mumurevereri. Hey, haleluya. Chibva kwakwatesaroka basi. Asimi hama dzangu amuzi murima. Genesis chapter 1 verse number 4 ndeyekutaura Mwari akaparadzanisa chiedza nerima, nokuti akati chiedza ngachona. Ndobvaona kuti chiedza chakanaka. Ndo chakaonekwa naMwari chakadii. Saka anozotaura hake kuti rima rakanaka nhasi ndiye Mwari chaakaona kuti chakanaka chiedza, ndobva aparadzanisa chiedza chakanaka nerima kuti chingashatiswe nerima. Amen. Aparadzanisa chiedza nerima ndobva atumidza chiedza zita rekuti masikati. Saka masikati izita rechiedza. Usatamberi mashoko aya. Amen. No day. He called light day. And the darkness he called night. Akatumidza rima kuti usiku. Saka usiku haisimiwa. Izita rerima. Night is the name of darkness. And the day is the name of light. Jesus, John chapter 8 verse 12. But I am the light. Saka Jesu ari a light. Zita rake ndi day. Saka rima ndiani? Satan. The Satan. So God separated light from darkness, which means he separated Christ from the devil. Yes. They do not mix. There's only two sides. Hallelujah. Ndo saka chona kuti ukasvopinda mumba mako wabva kubasa manheru na8 unopinda murima ure. Amen. Kangosvika light kudayo hauzokuti rima rabuda nepahwindo here kana kuti raingepo, unongona musina rima asi garisani munzvimbo imwe chete. Hallelujah. Ukangodzimawo light chete hauzokuti rima rapinda nepai, unongona mati tsva. Saka Peter baiti be sober. Hey. Amen. Saka zvoreva kuti ukangoti chedzei beti kungochedza chiri pakutoenda ure hauzivi kuti Satani apinda sei. Ropa rukangozara. Satani haite zvokutora svombo achiuya kumunhu. Hallelujah. Yes. Imi hama dzangu hamuzi murima. Imi hamuzi murima kuda kuti hamuzi muna diablos. Kuti zuva iro. Kuti dei iro. Rikubate isembavha. Rikubate isembavha. Saka Kristu haanoda kubata isembavha imi. Yes. Nokuti hamuzi muna Satani. Amen. Yes. Nokuti imi mose autori vakatenda kuna Jesu Kristu muri vana vechiedza. Saka chiedza chine vana. Iwe chiedza chinobereka. Yes. Amen. Light inobereka. Yes. Amen. Muri vana vechiedza navana vamasikati. Nevana vemasikati. Masikati is the riches. Yes. Saka angotaura chinhu wani. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Hey. Amen. Amen. Muri vana vemasikati. Yeah. Zvakafanana nekuti munhu anotaura achiti ini ndiri mwana wachambwera. Amen. Amen. Ndiri mwana wani? Wachambwera. Ozoti zve ndiri mwana waJonathan. Ndiri mwana wachambwera. Oti zve ndiri mwana waJonathan. Kuda kuti chambwera ndi baba wangu, Jonathan ndi baba wangu. Saka ndiri madzibaba wangani? 1. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nokuti baba wangu inonzi Jonathan. Jonathan ani chambwera. Saka ndiri mwana wachambwera, ndiri mwana waJonathan. Ndokuti muri vana vemasikati, muri vana vechiedza.
chiedza ndo chine zita rekuti masikati. Amen. Saka chambwera ndianedza rekuti Jonathan. Saka ndiri mwana wako. Koto wavo wake iwani. Atizi wausiku. Atizi vana veusiku. Kana verima. Kana verima. Usiku is the verima. Saka wataura kuti handizi vana veusiku kana verima. Kuna kuti hatizi vana vaSatani. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka night is the name of darkness. Day is the name of light. Saka ukazonzwa murero wakuti Sabbath day, pakuda kutonzwiswa manje. Because the day is the name of light and the light is Jesus Christ. Yes. Ipapo pakaipa. Sabbath day. Sabbath day. Paunoda nzeve dzemu. Panoda nzeve dzemukati kuti dzinzwe kupanzika. Unogona kusara wakabata Saturday. Ukabata Saturday. Kata 10 years wakabata Saturday. Sina Saturday. Bamba mulomwe. Kuporeswa. Hallelujah. Amen. Tiri vana vamasikati. Yes. Saka chimbocherechedza Satani achiopareta munyika yekwenyu. Amen. Amen. Unokuradza Satani achiopareta munyika yekwenyu imuchiteera Satani wewe. Amen. Amen. Shoko rati hatizi veusiku, hatizi verima, tiri vechiedza. Handidira, kuna kuti usiku zvora kuti night. Night is the name of darkness. And God separated the light from darkness. Amen. Saka kana mukanamata Mwari anoita imwe mwaka kana imwe season yaanoti yaitimboita judgment night. Crossover night. Judgment night. Night is the name of darkness. So it means this judgment is done in the name of darkness. And the darkness is the devil. And the night is the name of darkness. So a judgment night is a judgment, yes, but it's done in the name of darkness. The name of Lucy. Amen. We want to crossover night. Yes, it's a crossover, but it's done in the name of darkness. And the darkness is the devil. So that judgment is done in the name of the devil. That crossover is done in the name of the devil. Amen. All right. Go to my club. You want the night club. Club. Asindiye usiku. Asindiye usiku. Club yake. Yes, artist anale usiku. Tiriwe maskati. Tiriwe maskati. Nokuti vanowata. Nokuti vanowata. Vanowata usiku. Vanowata usiku. Ukatora maskati wamubvunza orware. Vanobatwa nedoro. Ukavata maskati. Vanobvunza kuti orware. Asi wakavata na9. Hapana kubvunza kuti orware. Imbo yeuri. Yekuvata. Vanovata Usiku. Usiku Israel. Rima. Rima ndiani? Satan. Ndidiablos. Yeah. Saka vanovata usiku. Vanobatwa nedoro. Vanodhakwa nedoro. Vanobatwa usiku. Vanodhakwa muna Satani. Kuna kuti nyaya dzekunwa idzi ndedzaSatani. Yes. Night club. Kuma night club. Zvoita sezvineka kuchenjera. Hallelujah. Aiwa, pamba. Shoko raMwari harina charakambosiya paupenyu hunorarama. Yes. Zvokuti mwatoza tiri kuita sasa. Azi munongotaura zvaMwari nguva yese. Hallelujah. Amen. Vanobatwa nedoro vanobatwa usiku. Hallelujah. Amen. Yes. Vanobatwa nedoro vanobatwa nguvai? Usiku. Usiku kuna kuti vanobatwa munani? Muna Satan. Muna Satani. Ndo zvinoreva kuti usiku. Yes. Amen. Amen. Saka Mwari havana judgment yeusiku. Bible shoko raMwari rinoti Mwari akarega hake kurangarira nguva dzekusaziva. Asi zvino anorayira vanhu vose kose kuti vatendeuke. Nokuti akatara zuva, he set a day in which he will judge. A day
ndio inotonga Mwari. Judgment night haasi Mwari ari kutonga, ndi Satan. Hallelujah. Amen. Saka isa hatizverima isi, hatina zvana judgment night isi, hatina zvana crossover night. Amen. Hallelujah. Andiziva hangu zvinhu zvamuri kuitiswa kuti zvii, asi iri shoko kana kuti toteererana. Crossover night munoita ka every 31 December. Pungwe kusvika 1 January. No crossover. Ichokwadi ere kuti ndo crossover ya? Aisi. Amen. Hallelujah. And in all night prayer. Amen. Hallelujah. Amen. Apakaipa. Panotoda Mwari baba. Crossover night. All night prayer. Amen. Alright, kana musikana uya. Zvino vatenzi vake. Vatenzi vemusikana aibone mweya wokuuka. Vakati vachiona kuti tariro yekupfumiswa kwavo yaenda. Tariro yekupfumiswa kwavo yaenda. Izwa, mweya wanga wakasitwa napo unobva waenda. Varidzi vaita mari nemweya unobva waona kuti tariro yekupfuma kwavo yadi. Saka chii chaitariro yekupfuma kwavo wanga uri mweya wokudii? Saka tariro yekupfuma kwavo panyika panapa, it's a spirit. Yes. But it's a wrong spirit. Ndio inetsa vanhu mari iyo. Hazina kutanga nhasi. Kune vaita mari nemweya wokuuka. Kuuka ndokuya kunzi namba dzako dzechitupa dzinoti 80048967G80. Go deeper. Oti go deeper vari kuuka. Ndio mweya unetsa vanhu mari iyo. That's so bad. Hallelujah. Vakati vaona kuti tariro yekupfumiswa kwavo yaenda, vakakakatira kudare pamberi pevabati. ndobva vabata Paul naSilas, ndobva vakakatira kukoti pamberi pevabati. Vakaenda navo kuvatongi vakati. Ndobva vaenda navo kumajudges vakati, vanhu ava. izwa accusation. Yes. Vanhu ava vaJudha vanopesanisa guta. vachivapesanisa guta redu, vachiparidza tsika. vachiparidza imwe tsika dzatisina kutenderwa kugamuchira. yatisina kutenderwa kugamuchira kana kuita. Isu vaRoma hatina kutenderwa tsika iroparidzwa nana Pauro kuigamuchira kana kuiita. Pauro aiparidza naSilas aiparidza Kristu, ndoiri kunzi tsika hatitenderwe isu vaRoma kuigamuchira. Saka vaRoma havatenderwi kugamuchira Kristu. asi Maria Hanzi ndoenda kuRoma. maRoma haatenderwi kugamuchira Kristu. Amen. Hallelujah. Ndosaka muchiona kuti vakabisikidza mai Maria kuti ndiye murereri wavo. Amen. Varida kuedza kubvisa shoko rinoti kunongova nemurereri mumwe chete pakati paMwari nevanhu, ndiye munhu Kristu Jesu. Saka vari kubvisa Kristu vachiisa mai Maria nokuti havatenderwi kugamuchira kuti Kristu murereri. Amen. Hallelujah. Chapter 16 yamabasa yaapostoli. verse 19 utaka 19. Saka mukazonzwa nyumba Roma kuti Yesu Kristu kunyengera in actual fact havatenderwi kutenda kuna Jesu. Saka nawo vajoina hautenderwi kutenda kuna Jesu. Saka nawako hautaure zvaJesu. 1 Timothy 2 from verse 5. Nokuti kunongova Mwari mumwe chete, nokuti kunongova naMwari mumwe chete, nemurereri mumwe chetewo pakati paMwari navanhu. Murereri ndiye ari pakati paMwari nevanhu, ndiye munhu Kristu Jesu. Murereri wacho ndiye munhu Kristu Jesu. Saka mai Maria havapinda. Havana kumbonyorwa apa. 5:18 vaKorinto. Hallelujah. Ndo nyaya yakaitika panyika kuti nyika yakanyengerwa naSatani. Vakati tiri kudii? Tiri kunamata, but kune kunamata kwakarurama, koya kunamata kusina kururama. Asi kuri kunamata
kuchitoshingairwa nevanhu. Amen. Vanhu vachirara makomo achinamata, atinonamata, asi kunamata kusina kururama. Mwari wamunonamata wamusinga. Amen. Saka Pauro anosvika mune rimwe guta reAthens muGreece. Obva ati varume pazvinhu zvese muguta muno ndaona kuti munonamata. Nokuti ndakati ndichifamba ndichicherechedza zvamunonamata. Ndakaona atari yakanyorwa kuna Mwari asingazikanwi. Amen. Kuda kuti munonamata but Mwari wamunamata mundi amumuzive. Zvino Hosea akati vanhu vanoparadzwa nekushayiwa chii? Ya. Ende Hosea anangoperera pakuti munoparadzwa nekushayiwa zivo. Akati zvawaramba kuda kuti zive iripo haina kushayikwa nekuti haipo. Iripo asi vanhu vaidi vairamba. Haleluya. Izvozvo ndatokuratidza kuti maRoma haatenderi kunamata Jesu, haatenderi kutenda kuna Jesu. Unogona kutozviramba kuti Roma nemabatsiro ainoita vanhu vanotambudzika, magumbeze, mafuta, zvekudya, Roma. Mwari ruda asikana, mari dzoiye haina kururama here. Nekuti Roma haisi chechi. Amen. Haleluya. Ukadaro hako zvakanaka asi shoko rinodzoka. Roma yakakupa bauga 50 kg. Yes. Ukabika bauga ukadi ukadya. Jesu nobva ati zvose zvinopinda muromo zvinoenda mudumbu. Gare gare zvoraswa panze. Amen. Azvisvibise munhu kana kumunatsa. Amen. Haleluya. Pauro nobva ati zvekudya zvawakapuwa bauga neRoma ndezvedumbu. Nedumbu nderezvei? Asi Mwari achaparadza dumbu nezvekudya pai. Saka hazvina basa kuti Roma yakadhoneta chikafu kuvanhu vakaitambudzika. Hazviite chechi izvozvo. Zvokudhoneta hazviite chechi Roma. Amen. Kuva chechi nekudhoneta zvinhu zviri zvakasiyana. Unogona kudhoneterwa nembavha yakaba nezuro yakapa chipo chechi kudai. Yatodhoneta. Hazviite muKristu izvozvo. Haleluya. Amen. Vanhu vanoita zvechigeyi zveungochani vane mari ende vari kudhoneta. Hazvine kuti vanoziva Mwari vanhu ivavo. Saka isi akaita mistake yofunga kuti kudhoneta ndokuratidza kuti vanhu vanani vana Mwari. Zvinoitwa nembavha zviya. Haleluya. Iye zvinezvi hurumende yeSouth Africa yakasaina mutemo wekuti varume ngavaroorane. Ndasirura mapasa vakasasignesa kudai kuita law. But vakadhoneta 50 tons dzehupfu kuti dziende kucyclone idai kuZimbabwe. Iri ngochani hayo. Iri ngochani zvayo. Asi yadhoneta. Haleluya. Amen. Azve. Iwe Mwari haati ngochani. Haleluya. Vura Roma chapter 1. Mwari haati ngochani. Inotaura kuti mutungamiri wechechi Bishop of Canterbury ingochani atungamirira chechi. Chechi yenzi chechi ndeyamwari. Inotungamirwa nengochani. Oraiteka itinzwe Mwari. Varoma chapter 1 verse 22. Verse number 22 inoti vachiti takachenjera vakava mapenzi pana Mwari, vakashandura kubwinya kwaMwari asingafi, vakakuita mufananidzo wakafanana nemunhu unofa, neshiri vanahungwe, nemhuka dzinamanyanya, nananzou anomutsika panotinhira, nezvinokambaira. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo vana akavaisa kutsvina, akavatora ndobva vavaisa kutsvina kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo. Avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema, vakanamata nekushumira nyati, kupfuura Mwari akasika nyati. Iye unokudzwa nekusingaperi. Amen. Yes. Saka Mwari wakavaisa pakuchiva kunonyadzisa, nokuti vanhukadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa, basa ravasina kusikirwa. Saizvozvo vanhurume vavo vakasiya basa ravakasikirwa munhukadzi, vakakundwa nokuchiva pakati pavo,
vanopa varume vanhurume vachiita zvinonyadza vanhurume vakapiwa mukati mavo mubayiro kurashika kwavo ngochanidzi. Haleluya. Saka hurumende yeSouth Africa yakapiwa mubayiro wakafanira wokurashika kwavo. yakubva tanzi kuSouth Africa zvakarongeka. South Africa zvakarongeka takuenda zvichirongeka izvozvo. Ena vada kupasa mutemo wekuti mukadzi anotenderwa kuti varume vaanoda akaita svonda ari uku oita svonda ari kune uyo oita svonda ari asina munhu anomubvunza. Ubva vadonate. Haleluya. Amen. Ndo zvakaita nyika iyi. Saka wanzwa kunzi bishop wechechi yeAnglican ingochani. Nzi chechi yeAnglican chechi yaMwari ba chechi Kristo ni mtechman. inotungamirwa nevava vakapuwa mubayiro wakaringana wokurashika kwava. Kunoiti chechi yaMwari ipiyo. Chechi kutokampenera marights eungochani. Kuti hurumende ngaibvumire kuti varume varoorane. Chechi yonzi chechi yaMwari, munomhura Mwari zvakadaro muchiti kwenu. Number 28. Hai. Haleluya. Amen. Yes. Sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari, Sezvavakanga vagara vasingadi kuziva Mwari, Mwari akavaisa kumurangariro wakarashika, Mwari nobva avaisa kumurangariro wakarashika kuti vaite sakafanira, kuti vaite zvinhu zvisina kufanira, vakazadzwa nokusarura makose, vakazadzwa nekusarura makwese, nokuipa neruchiva, nokuvenga, vakazara negodo, nekuuraya, norukave. Ya zvakabva panyaya yeungochani. Mwari aisa vanhu kutsvina. Rega ndikutaurire, Mwari kana ukamutadzira ukasada kutendeuka haakusiye uri pari raiti ipapo, anokutora kuisa kutsvina chaiko chaiko. Masuhwewe kuti chinyazobwira masuhwewe uri ikoko ndozokuona zuva rejudgment. Hauna kana excuse yaunopa. Amen. Amen. Izvo zvikuramba kutenda kwaunoita shoko iyoyi haakusiye uri ipapa, anokuisa kuzvivi zvikuru zvacho unyatsozadzisa kusarurama kwako. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndosaka unonzwa vanhu vataura kuti ndongo yacho nguva yazowanikwe ndongo yacho kuti tomboitawo mari, vanhu vachiita corruption murodhu. Ndongo yacho haisi nguva yekuti muite mari yamapuwa, inguva yekuti muzadzise kusarurama kwenyu, kuti kana Mwari vakuzokutongai hamuna kana excuse. Amen. Saka bhadharandai mabhuraibhari muchiita zvese muchizadzisa kusarurama kwenyu. Itai ungochani. Shoko raMwari rinotaura kuti Loti akarwadzisa mwoyo wake zuva rimwe nerimwe achiona ungochani waitwa muSodhoma. Kutambudzika Loti kuti vakomana vanhu vaitwa seya. Amen. But Mwari akavakavadi akavaparadza. Jesu obva atizwa ndo zvakaita mumazuva aRoti. Ndo zvazvichaita pakuuya kwaJesu panyika pana. Haleluya. Amen. Saka chenjererai chinhu ichi, rima nechiedza hazviyanani. Saka isi hatizi vana verima, tiri vana vechiedza. Saka whatever zvinoitwa murima tinopwanya neshoko raMwari, nokuti Jeremia akati shoko rangu haisi nyundo here, inopwanya matombo. Amen. Haleluya. Saka zvese zakaroma tinopwanya neshoko raMwari. Nyepe vanhu kuti hatonamata, kunamata chii? Muchikambirira marights engochani. Haleluya. Amen. Yes. Avo kunyangwe vachiziva havo chirevo chaMwari, kunyange vachiziva havo chirevo chaMwari, kuti vanoita zvakadai vakafanirwa negehena, havaiti izvo bedzi, hanzi havaiti izvozvo chete, asi vanotenderana vanotenderanawo nevanozviita. Ona mhosva yauinayo, unogona kusaita ungochani but wotenderana nevanoita ungochani kuti vari right. Izvozvo unozoendera kugenezvo. Unogona kusanyeba but wowirira nemunhu anonyeba. Haleluya. Amen. Saka vakuru vedu vaiti wakadzira moto wei, saka wachi inzwa kuchenjera kwavo mavakuru vaya, wadziya moto wembavha. Amen.
akaropafadzwa munhu asingafambi panorangana vakaipa, panogara vadadi. Usawirana hana. Amen. Saka zvakazarwa ino ndozviziva kuti haudi kuonana nevanhu vakaipa. Haleluya. Hey. Mwari ngatibatsire kwazvo. Saka Pauro aitotiratidza zvakanaka nezuro tichidzidza bhuku yavaroma kuti kana munhu ari muna Kristu haasunungurwa pamurayiro wezvivi nerufu. Amen. Pauro anonyorawo kuna chapter 13 achiti zviya zvokuti usaba, usaita upombwe, usauraya, usachiva, kana murayiro upi neupi kura kuti sabata rapinda, hapana chasara. Kana murayiro upi neupi zvakaunganidzwa pashoko rokuti udewe kwako sezvaunozvida iwe, nokuti anoda mumwe azadzisa murayiro. Inzwa vadudziri weshoko raMwari. Anoda mumwe azadzisa murayiro. Ari kutaura mashoko aJesu ari pane Matthew chapter 5 verse 17 ekuti musafunga ndakauya kuzoputsa murayiro kana waprofita. Handina kuuya kuzoputsa asi ndakauya kuzozadzisa. Pauro akutaura kunonzi kuzadzisa murayiro, obva ati anoda mumwe azadzisa murayiro. Saka Jesu paaenda kwaya kuzozadzisa akazadzisa hawo. John anoti nokuti Mwari akada nyika nokudaro kuti akapa mwanakomana wake. Saka Mwari paakatida paya ndo paakazadzisa chi murayiro, ndo kunonzi kuzadzisa murayiro. Ateni kumani wepamusina rudo. Ateni kumani wezadzisa rudo. Rakaziya kunoza. Haleluya. Ndobva rudo rwazoya kuzozadzisa murayiro. Saka akatida ndo kuzadzisa kwakaita. Saka iwe ukada mumwe wokwako wazadzisa ukuthi chi murayiro upi wokuti idananai sezvandakauda ini. Ndo murayiro woushewu. Royal law. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. So the royal law is love. Yes. And that love is God himself. Yes. Unaona nyaya? Yes. Saka murayiro waitaura zvaMwari. Murayiro waitaura zvaKristu. Wainongedza Kristu murayiro. Saka sabata rainongedza Kristu. Hallelujah. Ndo saka auya akuti chiuya kwandiri mose makaremerwa makaneta. Nokuti vanhu kana vakazorora vaneti. Yes. Asi akavati makaneta ivo vakazorora. Ndikupei zororo. Amen. Mutakure joko rangu risingaremi. Mudzidze kwandiri nokuti ndiri munyoro. Kuti muwane zororo pamweya yenyu. Akubvisa vanhu kuzorore nyama rekuzorora musi wechi7. Akuzorodza vanhu pamweya murudo muna Kristu. Amen. Haleluya. Saka kuti kana munhu ainzi azorora pamweya kura kuti aregerwa zvivi. Ndokuzorodzwa kuti saka ukavaregerwa zvivi wapinda musabata wazorora pamabasa ezvivi, kwete kuzorora kumabasa ekunosenza kukokora. Nekuti kokora ino kuti wasati yacho yakubasa nokuti rumusawati hazina basa izvo kana usikati basa enda kumba. Haleluya. Saturday yacho toita overtime ticket times 2 unoswera uri kubasa ivo. Jeremiah chapter 6 verse 16. Yeah. Zvanzi naJehovha, mirai panzira muone. Izwa nzira dziripo ndo pari kunzi mirai muone. Funzai nzira dzakare kuti nzira yakanaka ndeipi. Kuna kuti nzira dzakare dzaivapo asi dzainongedzera nzira yakanaka. Saka iwe wachirega kuramba uchifamba munzira dzakare, dzibvunze kuti nzira yamunonongedzera yakanaka ndeipi. Haisi Seke Road. Amen. Amena kuti Blower Road kana kuti Masvingo Road, Bed Bridge ndo yakanaka ndogadzirwa. Amen. Haleluya. Funzai nzira dzakare kuti nzira yakanaka ndeipi. Hebrews chapter 1 aimbopedzisa iwe kuti mufambe mairi. Kana maratidzwa nzira yakanaka chibvai munzira dzakare muchifamba mairi nzira yakadii yakanaka mugowanira mweya yenyu zororo. Pamutorema. Yes. Jesu ari kuti uyai kwandiri makaremerwa makaneta kuti ndikupei zororo pamweya yenyu. Jeremiah akati bvunzai nzira dzakare kuti nzira yakanaka ndeipi mufambe mairi muwanire mweya yenyu zororo. Muprofita wa Kristu aiprofita zvaKristu akaprofita nemweya waKristu wanga uri mukati make. Asi vakati hatidi kufamba mairi. Vanhu vakaramba kufamba munzira yakanaka vaIsraeri. Nzira dzakare dzavaratidza. Nzira dzakare chii? Murayiro nevaprofita namapisarema.
ndozvairatidza nzira yakanaka, saka vakaramba kufamba munzira yakanaka. Atidi zvaJesu. Amen. Haleluya. Saka nzira yakanaka ndiani? NdiJesu. Ndiye airehwa nenzira dzakare, ndiye airehwa nemurayiro, ndiye airehwa nemapisarema, ndiye airehwa navaprofita. Ndosaka iti pana Luke chapter 24 verse 44, zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi nepavaprofita nepamapisarema zvofana kuitika. Mozisi akanyora zvangu. John chapter 5. Dai maitenda Mozisi, mwadai maitenda ini. Nokuti Mozisi akanyora zvangu. Haleluya. Amen. Saka nzira yakanaka ndiKristu. Kana mafamba muna Kristu, muwanira mweya yenyu zororo, kureva kuti muwanira mweya yenyu sabata. Nokuti sabata zvoreva kuti zororo. Ndo sabata rairewa. Kwete musi weSaturday kusvika makazvivharira mumba kutadza kunge muchikutadza nekunwa mvura kwese. Muchishingairira asi musingaite nekuziva. Haleluya. Amen. Zvinokunyeperana kwamunoita ndikokoko kuti moti Saturday atiite basa. Saturday zvakazodai mogeza makuseni mobuda kuenda kuchechi. Kuchechi kwamunoenda 10 kilometers away. Rwendo rwesabata rero. Kune rwendo rwesabata rwaitenderwa munhu kufamba musi weSabata kwaIsraeri. Ukadarika rwendo rwacho rwesabata. Ndosaka Jesu akati kana Jerusarema roparadzwa, itonyengetera kuti zvairi kuitika musi weSabata. Yes. Amen. Yes. Nokuti panopanzwa Jerusarema nehondo panoda kutiza. Saka zvikaitika musi weSabata musingatendwa kudarika rwendo rwesabata, munourayiwa mese. Haleluya. Saka Sabata ranzwiswa rume. Mwari aitotibatsira.